What's up, guys? I hope you remember this girl. Wekuita number 2 challenge yatakati tiri kuwinisa number 1 600, number 2 tichiwinisa 400. Yes, ndiye akati number 2 uyu. Saka mari yake ikasvika ndokubva atoendiitira video achidai kutenda. Saka ndakuona video yangu na daddy wake. Ndasingazivi kuti ndiye ndakasenda video. I thought kuti mama wake. Ndakazoona ndaitaura na daddy wake. Saka ndabva ndangoti abo thanks aita video rere. Saka daddy wake ndo vazoti hanzi aiwa ndoda kuti unoposta video iroro vanhu vazizive kuti mari yakasvika. Saka ndoda kuti muone mwana achitenda then mozonzwa daddy wacho achitaura kuti ndiposte because I know vamwe vanyati hey saka zvinoinesu hey whatever. Saka ndoda kuti munzwa achitenda hesh ndanza kusununguka kuti pane vamwe vanotobvumawo kuti mari inenge yasvika because kazhinji pandika zvinhu zvakadai vazhinji vanofungidza kuti anenge ari mafanisi. Saka inzwai achitaura then mozonzwa daddy wake achitaura. Hi, brother tight, my tabas, and had this chance for me to be at round 2 and get 400. The ones that won, congratulations. That 600 is yours. You deserved it. You did very well. And when I try, you tried, guys. You tried. There's always next time. Bye, my tabas and 400. Mkoma murisei mukande papeji penyu kuratidza kuti mari vanhu vakapiwa. Plus nevai vaita muna mari, it's fine kuti vaone kuti mari iyoyo tinenge tichitofara tikawana munhu ane rudo akadaro. Mukore uno hakuna munhu anobuditsa mari achingopa munhu. Imimi zvamakatoita izvozvo mupai mablessings akawandisa pazvinhu zvenyu zvamunoita. Muchatozoona muchiita mari kupfuura yamunayo for now because Mwari vanoblessa munhu anongoita zvinhu zviri fair. Thank you guys nekuparticipate. Munhu wese akaparticipate rambai muchiparticipate patichava zvekare nemamwe machallenges.